Vashandi vehurumende vanoti hurumende yeMazondamzo Mnangagwa haina chido chekuzadzisa zvivimbiso zvayakaita kuvashandi vayo. Ava vasanapinda mashoko aiwa akataurwa nevanhu paMay Day muzara nezuro zuva reWorkers Day. Ava vanhu vakapopota vakati gavhmendi yaED Mnangagwa haisi kumita mapromises ayakatipa ichiri kukambeni asati aisa pachigaro. Sanapinda mashoko ataurwa nevanhu kuti bva wasubscribe bolaika wotina on the bell icon. Tipinda munavo munonzi vashandi vehurumende vakaona mari dzavanotambira dzichidzikira kubva pakatorwa masimba nemauto muna Mbudzi 2017. Izvo zvakaisa vaMnangagwa pachigaro mushure mekunge vaimbova mutungamiri wenyika vaRobert Mugabe vamanikidzwa kusiya basa. Mukuru wehurumende munhaurirano dzemihoro vaNobert Machinjike vakaudza bepanhau reNewsday kuti mushandirwi acharamba achibatanidza vashandi kuitira kuti vavandudze mari dzavanotambira. Saka tinoona mashoko avaNobert Machinjike avanotaura vanotaura mashoko ekuti tese takazvipira kuendera mberi nekubatana nevashandi uye ndinofara kuti tauya neurongwa hwemuhoro hwakaomarara. Zvakakoshawo kuti tiwirirane nevashandi kuti gwara redu remuhoro rikukwikwidzwa nawo mudunhu iri, asi tiri kushanda pamwe chete kuti tione zvinhu zvakakosha zvinoita kuti vashandi vehurumende vawane mari inogutsa. Anodaro ndo mashoko anenge achivimbisa ava vashandi vehurumende kuti aiwa tiri kutoisa mastrategies ekuti muwanewo muhoro inokugutsai, inokusatisfy, inoenderana nemi. Ndo mashoko anenge achivimbisa mhuri yeZimbabwe. Asi taona kuti aiwa macivil servants angauya akangomplaina akachema. Saka ndo mashoko ava vakabva vapinduka vachinzi aiwa tiri kuisolva nhau iyi nokuti takaintrodusa new currency zvichachanaka. Saka chimbotudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko aya akataurwa. Pindai mucomment section medu dzemafungiro enyu. Usangana kusubscribe or like chinoturn on the bell icon.